pana umwe wakandudzwa akati mamorning after anokanganisa system saka handina kunge ndanwa mamorning after aya. Ndonyaya yakabatanga kundiblema nayo akati mari yemamorning after ndakupa waregere kunwa mamorning after. Tagara ndibva mudza ndikati saka uri kufungei? Zvikanzi yatise deal. Ndikati deal rei? Zvikanzi da kuti ubvise nhumbu. Ndikati kubvisa nhumbu inangu handikwanisi. Chibva ndatadza kunzwisisana. Chibva ndatomupindura rafu. Ndikati asiyana nazvo mwana wangu ndochengeta. Ndozvichengetera mwana wangu ndega. Muri kuuya pamberi pamambo muchitaura kuti enda unobvisa nhumbu. Udza mambo kuti ndati ndoda kuuraya mwana ari mudumbu. Akutadzirai chii mwana uyu? Tapedza izvozvo akatoti ona ini asati arede kuti tiite zvevana chiomari ozotenga mamorning after ozonwa zvishona ndaenda kumba ndasvakumira ndomufonera anezvo wazotengera mamorning after aya zvikanzi ndaenda unotenga ndatonwa zvakatauri nhasi uno mwana uyu ukamuzvara iwo ukamuramba uda kuti mwana aite mustreet kid iwo baba uripo uda kuti mwana wako ashaye pekugara uone mwana wako achitorwa picture aine kwasho iwe baba uripo uchidya uchiguta uchinwa uchifara ingoitaiwo mwoyo une rudo so funga kuti anesu mwana wemumwe munhu ivo vakatotasirawo kuti ndiye mwana wangu musikana pamwe ndichatoitawo mukwasha ndichaitawo mwana mukomana then iwe ubva watoti ndawana mwana wako abuse. Ndauyo nenyaya yakamhangara naGrigori Tsvani achimhangarira Perfect Mafurirano. Grigori Tsvani Road Village Makumbe Village. Perfect Mafurirano Nyakudya Village. Iri nhau yerora damage kana ya Anesu Tsvani. Jona ina waenda nayo kudai. Topinzo kudai. Chakumbiro Anesu usumudze ruoko rwerudyi utedzera zvandakutaura mumashuri. Wakagara hapo pasi sumudza ruoko rwerudyi. Ini Anesu Tsvani ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chisa ruoko pasi. Tokumbirawo Perfect Mafurirano sumudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashuri. Ini Perfect Tsvani Mafurirano ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chisa ruoko pasi. Ndichakumbirawo baba Grigori Tsvani muzivise dare muchidini chaita kuti muye kudare muchimhangarira Perfect Mafurirano. Makagara henyu pasi asi makasungura izvi. Ini ndauya nenyaya yangu shure mekunge ndaongorora kusaoneka zvakanaka kwemwana wangu. Ndakaona ane pamuviri ndokuchimubvunza vanamai vacho kuti iwe pamuviri ndepani pamuviri apa? Mwana anotaura kuti pamuviri ndepaPerfect. Perfect ari kuzviziva here izvi zvepamuviri? Hongu ari kuzviziva. Tanga tichitaura nguva yese nenyaya yepamuviri ipapo, asi ane kudzokera kumashure kwaakanga akuita. Pekutanga akatemhinga atiye pamuviri apa ngatipabvisei, ngatiterminatei pamuviri uyu. Hazvina kuzofamba zvakanaka kana kuti havana kuwirirana kana kuti havana kubatana. Handizivi zvakaitika. Mushure mezvo ndokubva ndakwanisa kukurukura naPerfect. Ndakamubvunza ndikati Anesu unomuziva here? Akati hongu ndinomuziva. Ndikati ari kuti ane pamuviri ichokwadi here? Iye ari kuti inini Anesu akuzonditaurira after 5 months kuti ane pamuviri. Sei pesa apa anga akanyarara wani. Ndikati inga ari kutaura kuti kukurukura wani.
mazuva ese pamusoro pepamuviri ipapa. Iye ari kutaura kuti ari kukunyeperai, hatina kukurukura nyaya idzodzo. Ndakapedzisira kutaura naye pane nguva. Handiti ini ndokuti aiwa pakanaka. Saka wafunga kuita sei? Akati inini ndakutomirira DNA test, then ndozochitanga kufambira nyaya dzacho. Indikati auone here kuti iwewe zveDNA test wakutaura ndezvekumberi mushure mekunge iwewe washandisa mwana wangu. Auone here kuti hazvina musoro zvauri kutaura. Akataura akati iye ndo nyaya iripo. Ndobva ndamutaura ndikati manje inini ndakuenda kwamambo. Matongero amambo handiyazivi kuti akamira sei. Mambo vane mutongero wavo panyaya dzakadai. Saidza vachabata anesu nemhosva kana kuti vanobata paiwewe nemhosva. Akati iye inini hameno. Ndokubva azodzoka mushure akati iye ndakuchikwanisa kutaura nemi. Ndikakwanisa here kutaura nemi? Ndikati inini handikwanisa kutaura newe. Munhu andinokwanisa kutaura naye ndi munhu mukuru kubva kwauri. Tsvaga munhu mukuru auye tikurukure nyaya iyi zvakanaka. Akati aiwa alright, regai ndinozviita mangwana chaiye. Hakuna munhu mukuru akauya. Ndokubva munin'ina wake, handize munin'ina kana mukoma, akazopiwa namba dzangu, akafona akati baba, no ndiri kuuya. Nyaya yapefect ndaizwa. Vana adiki. Hazvizomira zvakanaka. Regai ndisese ndiuye yaive Saturday. Ndiri kuuya ikoko tikurukure nyaya yacho. Haana kuuya. Saturday ndokubva ndamubata kwakunodoka. Akati pane zvazoitika, mukoma mukuru atazenge tati auye, haana kuzoisa sei, haana kuzokwanisa kuuya. Ndizvozvo ndobva zvapera zvakadaro. Ndokubva kwazoti kwakumanheru kweSaturday, uyo mudiki handisizivi kuti mudiki kana mukuru, ndokubva akuchiti chinzwai zvaakutaurwa naPerfect. Perfect yaakutaura kuti inini iwo makundimhanyira kumberi. Ndobva atondisendera maaudio. Ndokundiwo kunzwa kuna Alizu ngazizodani pamusoro penhau kutaura nababa. Nyaya yekutaura nababa ndiyoyo. Perfect ndakasangana naye muna December. Ndasangana naye muna December. Ndobva ndasanga kufambidzana. Ndichibva ndarara naye muna January. Igore ripi? Ndakasangana naye December wegore rakapera. 2024. Ndichibva ndarara naye January 2025. January 2025. Kupera kwaJanuary ndichibva ndamuudza ndikati Perfect handisunzwa zvakanaka. Zvikanzi koenda ndakati ndinofunga kuti ndani pamuviri. Zvikanzi komba una kunwa morning after. Ndikati aiwa ndina officially nika pana wangu akandudzwa kati morning after anokanganisa system. Saka ndina kunge ndanwa morning after ayo. Ndiyo nyaya yakabhatanga kundiblema nayo. Akati mari morning after ndakupa waregere kunwa morning after. Tagara. Ndibva ndamuudza ndikati saka uri kufungei? Zvikanzi yatise deal. Ndikati deal rei? Zvikanzi da kuti ubvise nhumbu. Ndikati kubvisa nhumbu inangu handikwanisi. Chibva ndatadza kunzwisisana. Chibva ndatomupindura rafu. Ndikati siyana nazvo mwana wangu ndochengeta. Ndozvichengetera mwana wangu ndega. Zvakanaka. Perfect. Ndokundozizodani noti tiine nhau kutaura naye na baba vanisi. Pamusoro nanesu zvokuti ndamuti abvise nhumbu anogondari. Zvizvozoti. Makadana nanisi. Takadana takafambidzana. Takarara naye gore ii. Takarara naye muna January. Kamwe chete. Usina kudzivirira. Takatonombodzivirira. Iye akataura zvakataura kuti zvinotikuvadza. Takatazongoshandisa zvisina kusina protection. Tapedza izvozvo. Ndakatomuti ona ini asati arede kuti tiite zvevana. Chiomari ozotenga mamoni vafu ozomwa. Zvishonda ndakagomba. Ndakatomuti anomufonera Alice. Wasitengera mamoni vafu aya. Zvikanzi nenda unotenga ndatono. Zvakataura. Adaro. Uchine chimwe chokutaura taura. Adaro zvokuti azopinde nhumbu. Ndatozvinzoona vabereki vake achitadzi ndoachitaura kuti nhumbu. Iye chaitira vana ino kuti tichavewo basa. Ngekuti zisomari.
Zvokuti tine nhumbu zvaanobva ambotaura. After 5 months ndokona kuzwa. Vabereki ndototandudza nyaya yenhumbu. Zvakanaka. Wati wewe haana kumbobvira akudza kuti ndine pamwiri zvati akakudza kuti handisi kuzwa zvakanaka kupera kwaJanuary. Watopera kwaJanuary haana kumbobvira ataura izvozvo zvokuti asi zvakanaka haana kubva tazvinhumbu amudaso zvakanaka nokuti tine nhumbu ndatozvinzwa navabereki vachitaurisa neni vachitoti koiwe unodziimafanana wamudisa mwana wedu mwana wenyu upi manzi aneso ko zvaari kutaura kuti iwewe wakamutenda tipise nhumbu maida kupisa nhumbu anesu une evidence yekuti wakamuudza here kuti ndine nhumbu So far phone ndakachinja phone. Asema morning after message iripo yakandishowa regere kunwa morning after. Kukaka kuti atsinza zvakanaka kwakwaza kubvunza here kuti chii zvaitaura aita nyaya dzakawanda aimboti enda kubasa musoro mukutema aiona oditi tisindiro mari dzara nemari chako mari zvokuti awarwadziwa nemuviri wake nenyama yake inga iri mimba aigona kuzvitaura but aiona kuti ndakaenda kumari icho ndakaenda kukwanenge aenda kunoshandeko nyama dzangu vasa zvakanaka musoro mukutema une mwana here kana ndokamugara nomukadzi akamboita pamiri une mwana here kana ndokamugara nomukadzi akamboita pamiri zvokuti ungazire masaidzi enhumbu masaidzi enhumbu anosiyana-siyana asi ndiri mukadzi chinaye kuti akati masainzi vayotekwa nomusoro nokuti aenda kubasa asinzwa zvakanaka yange yatonhumbu handisi kuziva kuti ene nhumbu anobvira ataura kuti nhumbu zvisinei anesu une makore mangani? Utena 20. Utena 20. Iwe une makore mangani? 26. Une mudzimai nevana? Unotenda kuti wakadanana naanesu? Uine mudzimai kumba? Pawaiti anesu ndinokuda chinangwa chako chanchiri chechi? Anesu tene kuda zvakanaka tichitasa kuti mubvunzo wangu ndati chinangwa chako changa chiri chei? Mukadzi wangu wechipiri. Mukadzi wako wechipiri? Uyo mukadzi wako wechipiri ane nhumbu mukadzi wako wechipiri? Pamusoro pangu iyo nhumbu inofanira kuve ine evidence ya zvokuti handikuda kubvunza nazvo kuti ndinocheka mwana handakubvunze ndetikuda kavatora nyaya yacho kanaka uda evidence yei panhumbu iwewe? Wati iwewe wakati anesu ndokuda unoite mukadzi wangu wechipiri handiti? Wakuda evidence panhumbu yemukadzi wako wechipiri, uda evidence yerudzii? mazuva anoona akambonyarara munhu saka unenge mubvunzo wako wati uri kuda evidence yerudzii? tandakati tutaenda DNA asi vambochinda vana wangu ndomutora ndazvakamudza uri murudzii iwe? mushona. Mushona? Kana uchinge wadanana nemwana wemunhu nzira dzaunozofamba kuti usvike pakuti uyu mudzimai wangu uzopiwa mvumo yekurara naye dzakamira sei? Ndati mvumo yekurara nemwana wemuridzi unoipiwa zvaita sei? Waroora. Saka iwe wakaroora here? Asi wakarara naye? Saka chinoroora zvese zvawakutore zvandowauda kutongoti tamisira yako nguva. Unozviziva kuti kana wada mwana wemunhu unoenda wonoroora. Kana waroora wochibvumidzwa kunzi mudzimai wako chitora uite zvaunoda. Iwewe wakazvipa mvumo yekuti anesu wandida watova mukadzi wangu handiti? Ndobva waenda naye pabonde. Unongoti musikana waona mugwagwa wakutomutora utomuti handei pabonde. Pindura mubvunzo ane chimwe waramba wanyararira waone wakutoshora munhu aiwa taiwirirana asi tina anabhurabhura mazvizva zvakutazivi wanzwa zvataurwa namambo kuti munhu unopiwa mvumo kuti utangwarura uzorane munhu iwewe wati ane mabvunzo wokuti anesu wakamuti ndinokuda uchiti unomubiri ukati mukadzi wangu wechipiri handiti? Mukadzi wechipiri kuti uzoziva kuti mukadzi wangu unotanga waroora handiti? Iwewe ndokubva waita zvawakaita kuti wakamutora ndoenda naye pabonde usina kuroora handiti? Wakazvipa mutemoka
ndozviri kutaurwa namambo kuti chienda unoroora mukadzi wako wechipiri. Wakatomuita mukadzi wako usina kupiwa mvumo nevabereki vake, towirirana here ipapo? Saka kana wakamuita mukadzi wako chashata chinhasi, wakuda kutiunganidza kuti uda kuti nhumbi itaure kuti ndeyako, asi uchiziva kuti wakatora anesu ndobva watomuita mukadzi. Izvo unoziva kuti wakatora ndobva wamuita mukadzi, asi wakuda evidence. Evidence ipi yawakuda? Munyarara munhu ukatoponenge pakuti shamisa kuti ko after 5 months munozita after 5 months kuti kungwezi angakanyarara iyani nama zangu. Pane chinhu chinonzi responsibility unochiziva. Uri baba vemhuri, vanotarisirwa kuti vange vari responsible. Handiti kumba kwako mhuri yako inoda pekugara, inoda chekudya, ibasa rako rausingatumwe kai. Handiti poita chinhu chinonzi tsika dzandakubvunza kuti tsika dzekuti uzotora mwana wemunhu umuti mudzimai wako unodziziva here? Tobva wati unodziziva dzekuti kana wada musikana haumutore kumuita mukadzi wako vabereki vake vasingazivi, wabvuma kuti unoziva. Saka iwo wakazvipa mvumo yekuti anesu watiwo mudzimai wangu nokuti wandida. Handiti hata hasi kutaura nyaya yekuti wakabata anesu chibharo, anesu akakuda, iwe ndobva wati sekuuya kwawakaita kuti anesu ndokuda, ndobva akuda ndobva wati handei pabonde. Mese mabvuma kuti makaenda pabonde. Saka patiri kunetseka ndepapi apo? Chizadzikisa kanyaya yako yawakatanga. Apo vavanapo kudambudziko pakozvakawanda, asi DNA ndakataura iwe inobatsira kuti DNA yako iyoyo yaunozoita pawakatanga kurasira nyaya yako, dai wanga uri baba vane hunhu vari responsible, vanoziva tsika kuti ndada mwana wemunhu chekutanga ndinonomuroora, vanditi ndozorara naye ndomisa mumba mangu, wanga usingatsvage zveDNA. Wakuda kutsvaga zvokuda kunongedzera, kutsvaga zvikonzero, asi iwe wakazvipa ubaba nechekare. Handi wakatomutora wakamuita mudzimai wako. DNA unozoitsvaga panguva yaunoona iwo yakakodzera, asi pari zvino ngatinangane nenyaya yekuti wakatora anesu ndobva wamuita mudzimai wako, ende nhasi anesu ane pamuviri pako. Patsika dzedu hatitotenderi chinhu chekuti anzi unoti warara nemwana womunhu wotanga kutaura zvekuti anzi inotora mamorning after. Mamorning after kana uchiziva tsika, uchiziva hunhu, hausvike pakutaura mashoko ekuti morning after. Kana uchiziva tsika, uchiziva hunhu, hausvike pakutaura nemwana womunhu kuti bvisa nhumbu. Muri kuuya pamberi pamambo muchitaura kuti enda unobvisa nhumbu, kuudza mambo kuti ndati ndoda kuuraya mwana ari mudumbu. Akutadzirai chii mwana wako? Tipindure tinzwe, roora unotipa rini? Unoda kuroora rini? Wati iwewe wakati uri kumuda kuti ave mudzimai wako wechipiri. Anoda kugadzirirwa, saka waita zvinhu zvausina kugadzirira. Wanga waronga kutsvaga mukadzi wechipiri usina kugadzirira. Pawakati ndinokuda uchiti ndinoda kuti aite mukadzi wangu wechipiri sekutaura kwawaita, kuratidza kuti wanga wagadzirira, wanga wati ready kuti uite mukadzi wechitatu. Saka mambo wabvunza kuti tiudze roora riri kuya rini? Mudzimai wako anoziva here kuti kuna anesu? Hazvizive. Unogara kupi? Unogara kupi? Saka toya nanesu kumba kwakozvo. Tisatidyire nguva. Tine zvakawanda zvepanze zvoda kutoshandwa. Tipe mhinduro tizive kwatiri kuenda. Chachikondora chachimombe. Pindura mandikapindura ndechekuti tingatombonisana anesu vachitoona kuti hausisina simba rekuonana naanesu nekuti wakazvipa mukadzi. Handiti wakatotora anesu ndobva wamutora, ndobva wamuita mukadzi vabereki vake vasingazivi. Handiti nhasi nyaya yauya kuna mambo, wakufanira kuonana neni mambo, hauchaonana naanesu. Onana neni mambo nevabereki vake, ndopane nyaya.
uye haasisimo amukadzi wako handi wakatomutora bwamuta mukadzi wako uchada kuonana naye papi futapo handina zvandanzwa taurira nemunhu uyakozitatine nguva tikazozvongo tichazozviita zvizokatisi nekuti zvazondoa zvinepaone kuti iya akazodzowa pasiri but asi wewe pawairara naye usina protection wabvunzwa mubvunzo wekunzi tsika unoiziva here ukati hongu ukatora mwana wavanhu ukarara naye chii chinobuda saka uri kuramba uchipikisa zvauri kuzvipikisa kapo pindura mubvunzo wabvunzwa nyaya yatokuroora mambo nemabereki vanesu ndovahawa kutaura navo anesu abuda munyaya anesu atomukadzi wako nhumbi utonyoreswa nekura nokutanga watoti wakamunyenga uchida kuti aite mukadzi wako wechipiri unombo ndakanyenga chitamba takaenda kuchipatara musikana akanonyoresa uyu akafona achibvunza kuno ziti kufona kana kutesa ndichaziva achibvunza kuti nhumbu imari yekunyoreswa kuda unonyoresa kupi anesi akati ndoda unonyoresa kwamukati zvikanzi kwamukati imari zikazi 150 haana chaakazotaura futi shamari usati dyire nguva yedu ndisati ndapedza nyereremo usati dyire nguva yedu tiudze zvauri kuita dati usati dyire nguva yedu tiudze kuti tiri kuita sei nemukadzi wako anesu awakatora apo kutombonyoresa tombosvaga mari kuti tinyorese isisiri nyaya yekunyoresa kwanzi uri kuda kuroora rini handisati ndagadzirira hauti hausati wagadzirira wakatodena mangwira unotokwinya mwana wevanhu ashata anyangakwinya zvangu saka kana anyangara unoita sei tinombogadzira kuti mwana ambobatsirika yekuroora ine asina redi kuroora batsirika achigara nani tichida kutongotsvaga kuti zvinoita nezvipi takuonesa kana zvanzi mukadzi ndewako zvinorevei vanongondipa saka tora kamukadzi wako uite nyaya dzako ndiwo chamupa pekugara ndiwo chamupa chekudya ndiwo chamupa chekupfeka ndiwo chanyoresa nhumbi iyi ndiwo chaitengera preparation yosvika pakuzvaro chezvara vakutoda pfuma yavo yekuti wakatora mwana wavo ndowanzadza tiri kuda zvekuti handisati ndagadzirira zvimwe izvo dai waiziva kuti hausati wagadzirira dai usina kubvira wakambotorana anesu kuenda naye pabonde pfungwa idzodzo dzekuti regai ndikutore ndini newe pabonde idzodzo igadziriro yakatokwana yekuti ndakura ndazvigadzirira kuita mudzimai wechipiri ndipindure uchiri kuda nezvaaneso here kana kuti ivi mwana ndishengeta mwana ndingatoshengeta mwana madzimai muinduro yako yekutanga yati tichitanga muno ndida kumuroora saka zvazvachinja papi kutonyara kwakatoita kunyara asi ndisingazivi kuti ane nhumbu yangu ndowakutoita kutoti titomirira mwana kana mwana ari wangu ndinoshengeta madzimai hayi mukadzai mukadzi chii aiwa saka wakatoona zvakakodzera kuti umuitise nhumbu hazvina kukodzera asi zvinhu zvakaitika nemistake apa ndo zvauri kutotaurira ndikuti inini mwana handiti takutongogadzira kuti iye mwana azvarwa wambobvunzwa namambo kunzi uri murudziiwe ndimushona urimushona akanyatsokwana nezvauri kutaura izvozvo wotaura iwewe kuti iwe uri kuda mwana mukadzi hausi kuda saka wewe uri kuda kuti iwe uda kuzotaura kuti wakangotora anesu ndokungomuitisa mwana wochengeta mwana mataro ari kuita mumazore ndikumazwa mataro ari kuita ndekuti munhu uyu akambonyarara handiti akapa period yakambonyarara ozobudza after 5 months ndoitine question mark munhu iwe anesu ati muna January ndipo paakakudza kuti handisina kumira musha handiti ndobva mafambidzana ndobva wamuti ndakakupa mari yekutenga mamorning after wakatenga here wakanwa here mamorning after handiti pamaipindurana mizvozvezvo kuti handisina kumira musha iwowo uchimuti ndakakupa mari yekutenga mamorning after zvaikuudza kuti chii
5 months zautaura ndedzipa. Ndati 5 months zautaura ndedzipi? 5 months dzipi zauri kundudza? Yakasitava nhumbuka. Faina kuti mamoni ngapi. Wati? Chakakupa simba rekuti urara naye chi? Wakarwanipi simba rekundourara naye? Wakarara naye angari mukadzi wako? Dai akanwa morning after, dai asina kubata nhumbu, angari mukadzi wako? Kutora ngotitopara mhosva. Dai asina kumwa morning after. Uri kuti saka uda kutodza mambo kuti ini ndinoda kungorara nevana ndichivati imwe morning after. Ndo zvawapedza kutaura. Kuti iwo uri mhombo, unongoda kupomba chete kuti siya vana vana. Iwe awozorora, auda kuti azorora munhu wako. Mafambiro ekuita ndekuti ndakataura naye ndabva kusangana naye ari masikati. Ndakati wazomureva morning after. Right, zvemorning after izvozvo ndisiya izvozvo hamene kwaunozvitaurira. Kwamambo hakutaurwe morning after. Kwamambo unokumbira mwana wemunhu wopiwa mvumo yekurara naye. Ende kana wapiwa mvumo yekurara naye hautaure morning after. Nekuti anenge ari mudzimai wako wapiwa nomubereki wake. Handiti ndo zvinotaurwa kwamambo izvozvo. Zvemorning after tsvagako kunozvitaurira kwete muno. Ndati anesu ave mudzimai wako wawakarara naye, awakanyenga iwewe uchiti uda mudzimai wechipiri. Handiti saka chindiudza kuti uda kuroora rini, tiite progress, tifambe mberi, tiite zvimwe. Kana wati hausi uda kuroora iwewe wotipindura, titoronga zvinoenderana nekusaroora. Safunga kuti kana une zvaunenge watipindura ukati hausi uda kuroora ukati tinopererwa toshaya kutoitei. Uri chicha cha utopere. Uri muningina wakarara wanga uri popo wakarara vese. Ida. Uruda kutaura chaizvo. Zvanyararo wane. Wabvira kare taura tidwe nyaya yako. Ayo kana ndoda kutaura ndotoombera ndotaura. Echitaura ndakutaura. Ndichiri kunzwa nyaya. Amboyo ndiana. Dzimai guru mukadzi wabangura kuchibeta. Koyo mukomana. Teuzudza sekuru wako kuti ambuya wada kuroorwa. Perfect, ngatitei tifambe. Tine vamwe vari panze vakatomirira kupinda muno. Mambo ndiri kukumbirawo kuti ndidai ndobvisa damage ndakamirira izvi nezvizvi. Ndozvoitwa nemunhu akangwara. Kwete kuti unotaura kuti handikwanisi kuita izvozvo. Ini ndochengeta mwana. Unochengeta mwana ndakakumbira wakumbira papi wakutaura izvozvo. Ndinoda kukumbira kuti mwana akabatsirwa. Aiwa, uri kuenda kumberi. Mwana asati abatsirwa, zvandakadana nemwana wevanhu ndakarara naye. Ndombofanira kudai tichimirira kuti ndiroore. Ndozvoitwa nemunhu akangwara. Damage ragara rinotodiwa, wakatopaza musha. Anditi Dangodai pasina nhumbu, kutongorara nemwana wemunhu chete wapara mhosva. Singatombotaura zvenhumbu, zvemorning after anwiwa, haana kurara nemwana wemunhu wapara mhosva. uripo pakuudza mambo inini ndakandikumbira kuti mukandipawo 2 months mwedzi mumwe chete ndichauya ndobvisa chakati pazuva nyaya yatakatarisana nayo haina 2 months iri kuda nhasi nekuti mwana ari mudumbu maari kukura handiti maresponsibilities ekuchengeta mwana uyu anesu aya ada kuiswa kunani todzorera responsibility ekuchengeta anesu kumubereki wake iye aine nhumbu yaperfect tora responsibility yenhumbu yako kubva nhasi ndati nhumbu ida kunyoreswa pada kutengwa preparation zvese responsibility yako ndiwo wakasarudza kuva baba ukati anesu mudzimai wangu wechipiri nazvino anesu mudzimai wako wechipiri iwe proof iripo ndeyekuti wakarara naye zvawataura iwewe asi kuzoramba ishi ndakatera matira ivena nhasi namangwana ndati DNA ndeyako ndinotora nokutsvaga usatsvaga uda kupikisana neni handiti mhosva yako ndeyekuti wakamutora ukamita mukadzi tatopedza zvimwe zvese zvango zvikonzero zvawada kutiudza
wakazvirerutsa kutora mwana wemunhu ndobva wamuita mudzimai wako. Handiti wamutora usina mvumo ndobva aita nhubu. Saka uda kutsvaga zvikonzero zvipi zvauda kutsvaga? Zvekuti DNA zvazodizvo ndezvako zvaunozotsvaga panguva yakafanira kwauri. Mhosva yauinayo ndeyanda kuudza yekutora mwana wemunhu ukamuita mukadzi usina mvumo. Iyoyo ndo inomanikidza dare kuti rikupe anesu kuti mukadzi wako. Ndipindure panyaya iyoyo chete kwete kundipa zvimwe zvikonzero. Dai wanga uri munhu ane tsika anoziva hunhu, dai usinobve wakaenda naanesu pabonde. Muupenyu unoita iwe? Kupi? Papi papo? Ihadho yeipiwe? Pamusoro ino ngareke kukunyeperai mukomana tanoshanda mado ndokwanyaa kudya vakomana ane maini kubarakiza ko ndokwanogara ndokwanogara zvokuti anoshanda paetitivi haadetserilani. Pamusoro imangu ndofunga tichitsvaga nyaya iyoyo, ndofunga ndiye ari kuzviti munin'ina wacho iro. Pataitaura naye akatiswera akatigarisa kumba uko tikatoshedza vanhu vomusha tikati pane vanhu vari kuuya, akachiti vari kuuya. Takamubvunzisisa pamusoro peuyu akataura kuti perfect anoshanda pahardware yangu pashowground. Akatiti perfect kana muda kumuwana munomuwana pantake pazvimotikari. Akatinyebera surname akati perfect anonzi perfect Magorimbo. Uyu kusvika isusu takazotsvaga vanhu vakanyatsodzidza nezvemunhu uyu kuti anowanika kubharakiza uko ndokwavaita zvinhu zvavo ikoko. Saka tizoti pavanenge vachitivhekisa isusu takachida kuti tiite sevanhu vanoziva zvavari, togara pasi tokurukura tiri kumusha. You're perfect. Tipindura zvandakubvunza. Pindura zvakanaka anesu nenhumbi yainayo. Saka ndakumutakura kandiyozomusiya kumba kwako. Woza usikuda kuti pamhinduro totakura anesu touya naye kumba kwako nemudzimai wako muonana mupedzerana. Ndofunga waona vabereki vanoziva hunhu dai vari vamwe vangotsvaga tete vokutakura mukadzi mwana wavo ouya kumba kwako kutotizisa kuroora kuti asi nhasi unovati toenda kwamambo mukadzi wako handiki wati haazizive. Saka ndozvokutaura namambo touya naye kakumba kwako. Noti iwo hausi kukwanisa kupindura mambo nevabereki vanesu. Dai ndagona kudai mukadai ivo vabereki vanesu vanotori netsika nemari vanoda mwana wavo vanotoda iwe. Dai uri mumwe uri kukumbira ndikadai ndodai vanokundwisisa. Asi iwo hausi kutaura uramba wakanyarara unobatsirika sei nyaya yacho. Ndosaka mambo vako kupa decision yekuti tinoya nemwana wawe kumba kwako. Ende usangoti mambo zvavari kutaura vagona kusvika. Hazvambopindisa chachikumbiro kuti timomushingisira rumba kwako kuti zvanenge wataura tomboita rumba kwako. Iwewe kwakatora mukadzi wako iwewe uchigara naye akaita nhumbi yekutanga hatonyatsonzwisisa zvinoitika panhumbi masituation enhumbi unoaziva handiti ndo zvichaitika kuna anesi handiti. Saka ndo zvimwe zvezvimwe zviri kubvunzwa namambo kuti nhumbi kana yasvika pastage yayaari inoda kuchengetwa inoda responsibility. Hausi kutaura hausi kuita open kuti ndichazvifambisa sei ndirini ndinokumbira baba ndanchikumbirawo kuti anesu agare kumba kwenyu. Achigara kumba kwenyu ndichadai nhasi unonombokupai 500 modai mubatsirikana pane zvinoda kuitwa. Mambo ndokumbirawo ndichagadzirisa. Ndozvinoitwa nemunhu akakwana. Asi iwo uri kuramba wakanyarara you are being stubborn. Uri kutoratidza kuti uri stubborn. kwanya kuti vanogara mbokumani patika instinct sabhuku wako ndiani? Munyora waviletse zvinhu zvandokubvunza
Usazonda kubvunza izvo zvandikubvunza pana mutanga kunditi hamusikuziva. Sabonzi mandazi. Sabokumandazawo. Sabokumandaza aripo kwanza. Ndosabokwe. Sabokumandaza kwatiki. Isitokana patiki panozipa pamafuro panozipa muri ndimamandazi. Atiko. Andi sabokumandaza kusina papi mkuru. Kwatiki kuna sabokumandaza. Isitokana pamwe pamugara. Isabokwe ndimandazi. Muna mandaza wangani muno? Kuna sabokumandaza ro? Hakuna sabokumandaza ro. Ayo isaba kwa nyakuzha. Babele kwa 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 nyakuzha. Isi baba wacha na stendi. Isadi kwatiki mfuno pamugara kumandazi. Isabokwe ndimandazi. Isabokwe. Kona erekio. La Shepherd ndisa bokodi Shepherd madani. Oh, Shepherd. Okay. Ndoko. Ndara Shepherd masaba Shepherd. Ndoka na mfura na ndo muri mwechete na Ndara Matias. Na Ndara Shepherd. Okay, Ndara Shepherd. Ndewanya kudya cha. Chitupa chako chiri kupi? Komandasa. mali Ndipe chitupa chako ndo. chikofuna. Shepherd yakudya. Wakuza mkaya, watakaenda kugomba kwekuye. Imdara ngari kuyo, iwe gomba ere dzifushi kwa dosa kwa. Uya ni mutanga ngata. Ndiye kiyo. Iwo kwauri ndoda mhinduro yezvandataura zvakanangana naAniso. Ndakukumbirwa vaviri vane vamuchengeta basi kuti ekunyiriso kwenhumbu mapreparation ndumira nawo. Nditorera madetails aya pasi. Ava ndo vabereki vaAniso ava. Watiri kukumbira chii? Vamuchengeta. Wodii? Kusvika mwana azvarwa chetora masipozitizi Responsibilities akanangana neapi? Ekunyoreswa kwenhumbu nepreparation. Kunyoreswa kwenhumbu imari? Handizivi kuti ndadamuti aende kwamakunda zvino ari kuurama siziva mazvi. Amai kunyoresa nhumbu imari? Kunyoresa nhumbu pamakumbe $6 asi panoda masikani 2 so far pari kutoda kutorwa masikani 2 pozoda preparation ichada kutengwa. Ko chikafu chemuchichadyiwa nemudzimai wako? Tinotenga. Utenga chikafu chemari? Handizoziva manje kuti iwe unobadei mari pauri. Zvino inini ndati iwe wakapara mhosva pakutora mwana wemunhu ukamuita mudzimai. Iyo ndo mhosva yako yauinayo iyoyo. Zvimwe zvese zvautaura izvi kutenderera kwese kwauri kuita uko, asi mhosva yedamage yekurara nemwana wemunhu itoripo. Whether urikuda kuroora kana kuti hausuda kuroora, asi damage riripo. Kurerutswa kwedamage kunoenderana nekuti uri kuda zvipi. Iwo pekutanga wati wakatora Aniso uchida kuti ave mudzimai wako wechipiri. Kana usina kuronga tokurongera. Kana wakarongeka semunhu akada Aniso kuti aite mudzimai wako wechipiri chitipa urongwa hwako. Kana wati hausuda kutipa urongwa hwako tokurongera. Ndachikumbira kuti angobatsirwa pasisheni yake. Zvizhinji tozozvironga kana mwana zva. Ambobatsirwa nani? Kuchipatara zvitaura kwakaita. Wakamutora ugara naye iwewe. Handizvo? Zvese zvauti unoita rumba kwao woita ugere naye iwewe. Woenda kuDNA kana DNA yabuda iri zvauzofungira mwana udzokera rumba kwao. Nhumbu inorwadza, munhu anorwara, munhu anogona kusangana nemacomplications akawanda wanda.
nhumbu inoruta. Wakamutora wogara naye wewe woenda DNA kwako uchiita maresponsibilities ako naye uchitarisa nhumbu yako utarisa munhu wako. Kana DNA waenda azokuda nepamudzi ukamwe. Anesi ada kungotakurwa aende naye kumba kwake. Tipe adresi yekumba kwako tinzwa. Forest. Iyo nayo mzukuru wake sekuru wako anogara. Anogara pai. Vanogara kumasayani zvazima ndoita unoenda wangeenda tsoro. Unoziva chii? Handikuziva kwanosogara. Iwe unogara kupi? Unogara kupi? Saka wadedzwa kuuya panapa uchibva kupiwo? Pamba pavo wakambopasvika? Ndipi handaunzwa? Sekuru wako vano vanongani? Firstborn yavo inonzani? Mukomana kana kuti musikana? Saka unoziva sekuru wako nevana vavo but pavanogara haupazivi? Mukoma wacho anogarawo? Iwe kuno kunogarawo? Zita rako unonzani? Masha wani? Une chitupa ipapo? Ugare forest mwati papi shamwani? Takasvika forest Pamakuve. Dzika streto. Ndio mwana wa mdara mafura anwa uprasi uri ugare forest uparikisa. Ubu wangu. Ubu wangu. Ndo kwasa kwambasha. Amai mafura anwa shupika ichipendo ushadhe leti angu mwadzi mangu. Zvinetse. Pasira pamambo apo. Pano pamavhunga. Imba mberi pasira. Dzimwe nyaya tikadzitamba vabereki vacho vasingazivika pamwe pacho tinenge tichinyeperwa. Zvimwe zvacho zviri nani baba vacho vauyepo vazvizive because nyaya iyi tikadangoitora pasafesi ka mwana wetu kumusiyira dambudziko. Baba vemukomana uyu ngavazive zvakaitika nemhuri yavo, vazive kuti varonge kuti vaite yavo. Because nhasi uno dambudziko riri munyika munomuka nderevana vasikana vari kungomitiswa saizvozvo vosiyiwa. Zvino vana havachamitiswa vachisiyiwa kusvika zvadii. Ezvinopa kunzi ngaambonochengetwa nevabereki vake. Kana tadzorerwa kuvabereki vake zvoperera papi? Ipapo ndiri kupokana napo ipapo. Ende kutosvikana nhasi asazvisa adzimai vake unoda utachivandi. Ipapo ndiri kuparamba ipapo. Uyu musikana uyu ngaatakurwa aende kumba kwababa vemukomana. Baba vacho vachiri kwei? Baba vacho vakashayikwa. Ndiki mukoma wako anogara kupi? Iwe mukomana ndikiri mukoma wa perfect anogarawo? Mukoma wacho anoitei? Because mwana wetu tikamuzorera kumba uko charisai kumberi kwacho kuti chichi chaitika. Uyu mukomana anobva aenda muwani. Uyu musikana ngaiswe kuna tete aende kumba kwemukomana wake. Nekuti kana tichitaura takadai soka kwaari haana mutoro. Akaita ushasha hwekunorara nemwana wemunhu. But responsibility nhasi haasina basa nayo. Nyangwe tikataura zvatinotaura panapa zvine chekuita nemari mukati kana kuti aripe kana kuti adii, uyu mukomana itsotso. Zviri nani atakurane nemunhu wake sekutanga kwavakaita. Kana wati uda kuuraya anesuka, unouya kumba kwako umuurayira kumba kwako. Kana maauya kumba kwako kana mati muda kumurova, hamutemo uripo unongoshanda. Nekuti dare rine rausi kuriremekedza ukuona songe takagarira panapa mahumbu.
anesu tomutakura achienda kupi? Pamusoro mukuru. Ndinoona kuti paakutaura pamba pakutaurwa paseri pedzimba dzepamavhungano. Uri hanzvadzi yaShebha here? Hanzvadzi yake ndakafunda nayo anenge PP parutonhorwa ndinomuziva. PP parutonhorwa hanzvadzi yacho. Pamba zvekutaura panzi pane maine shuwa makumba akatowanda ndomainwa navanhu vakawanda pamba ipapo ndopazisa pamba. Anesunga aende kumba kwana uku vemhuri yavo vazive kuti ndo zvakaitwa nehama yavo, because tikada kuvigiridza nyaya tasai auya panapa mukomana anga akagarapo uyu mukomana waitsotso haana chokwadi chaanokuudzai. Uyo wacho akagumbata anonyepedzera kuzungaira nhema, ende tikashanda nevakomana ava vari vatatu sezvizvo hapana patiri kuenda. Zviri nani nyaya iyi ipindirwe nevanhu vakuru vemumusha umu, tizive kuti vazive kuti ndo mhosva yakaparwa nemwana wavo, vazive kuti toitei nayo, ivo ndo varonge kuti voitei nayo. Kana utori nehanzvadzi inoziva mutemo wanoziva, saka munotirei kuisa kutambura mukati mevana vevamwe imi muchigara muri safe? Perfect. That anesu tomuunza kupi? Tipo namba dzangu zvacho. Dzangu dzake. Tete wake hani ndo tete vanomira satete. Vayazi. Ndakuenda nemdzimai wake. Pindura mambo kuti mukadzi wakoda kuenda naye kupi? Waanomusiwa nehama dzake. Pindura shamwari. Perfect. Tamirira iwewe. Unofonera hanzvadzi yangu. Aiwa, hanzvadzi yangu haisi iyo nokupindura kamuti. Hanzvadzi yako inoziva here kuti une musikana nenu? Hazvizivi. Torai foni yemufonere tete wacho maudzoti hanzi namambo chinamhora ndikufonerei tina Perfect pano ane mwana wavanhu vaakamitisa nenhupi ne6 months. Toda kuti mwana iye auye kumba kuna Perfect tomuendesa kupi? Ndinofona uri panzi chakumbirawo nyaya tigoimisa kwezvishoma tozoenderera mberi nayo. Wati wataura nani? Nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yako anozana wataura naye Shebhani. Mafurira. Mama ndikazobvunza maminitsi angu nganizo maminitsi asina kukwana tinonetsana. Nyorai maminitsi angu akakwana. Zvikanzi chii? Taunisana zvataunisana. Indazofungwa nezvazvo semunhu mudzi wenyaya. Zvava zvakanaka kuti ndikumbire vabereki vedu kuti zvizvanoita vachikanganisa unonzi uzaziva, asi kuona mwana kupo maviri matatu anenge achikugaidha achikuudza zvekuita. Ndandati ndichikumbire kwavari kuti nisiteti nanesu wambondibatiro zvese zvichadiwa kana zvichadiwa panguva yanenge ariyo iyi ndinenge ndichiprovide kusvikira mwana azvara. Chati chikumbiro kwavari kuti vanonzwisisa kuti mwana wavo madhitiro ese kumba ndovapa zvese zvavangada kuziva ndinovapa zvese chikumbiro changu pamwana. Zvakanaka wakutaura semurume manje. Murume nhasi tikupemberera Father's Day. Ukuziva? A father is responsible. A father knows his duties. Kana baba vaita mistake, havarase mwana, havaite give in because of a mistake. Vanofunga kuti ndoita sei pandakanganisa paye kuti ndiite macorrections.
baba havafaniri kuwanikwa vachiwedzera matambudziko. Baba vanofanira kutowanikwa vachigadzirisa matambudziko. Baba ndiwo musoro wemba. Baba ndiwo mutungamiriri wenyika. Kuita kwakwewo kunovaka nyika, kunoputsa nyika. Zvizive izvozvo. Nhasi uno mwana uyu ukamuzvarewo ukamuramba, uda kuti mwana aite mustreet kid iwo, baba uripo. Uda kuti mwana wako ashaye pekugara, uone mwana wako achitorwa picture aine kwasho. Iwe baba uripo uchidya, uchiguta, uchinwa, uchifara. Ingoitaiwo mwoyo une rudo so. Funga kuti anesu mwana wemumwe munhu. Ivo vakatotarisirwa kuti ndiye mwana wangu musikana, pamwe ndichatoitawo mukwasha, ndichaitawo mwana mukomana. Then iwe ubva watoti ndawana mwana wako abuse. Hatina nyika yatinovaka kana tichiita maitiro ewai. Ingozvisa mubhutsu mavo. Anesu ihanzvadzi yako, kana mwana wako iwewe aitwa izvozvo obva adhambwa obva asiiwa. And just think of the pain yatichasangana naanesu wacho kuti nyatsofungisisa. Kurwadzisa mweya wevamwe vanhu hakuna chakunokupa. Munozvirengerera matambudziko nekuzvitsvagira matambudziko muupenyu nekungogadzira pano waita mwana apa waita mwana vese uri kusiya uchienda uchingoti vanozvionera. Vanozvionera asi baba ndiwezve. Pedzesero nyika yakutishora sevanhu kunzi makangofanana nembwa inongoti yaita mwana itosiya yoenda. Ngatingoiteiko vana baba vari responsible. Mistakes anoitwa. Wakambofarisa ndobva watoti da kuti mudzimai wangu wechipiri, wechitatu kana kuti wechi4 maybe. But nhasi unowa kunoti mutoro uyo warema pfungwa dzakuchinja. Chingotora ka responsibility yako kuti ndakagara ndati ndiri kuda, wotongoshingirira kuti ndane mhuri yangu. Saka watiwa uda kuchengeta nhumbi yako kusvikira yazvarwa, uri kuichengeta nemari. Ndiona vachitipa kuti kuwanika zvaro vachaita zvinoshuma yakadai. Baba wako namai ako ndanzwa uchiti vana baba vedu, vabereki vedu, which is a very good language. Iwo wakasununga kwati baba amai inini ndikumbirawo kuti mundiitirawo zvakati nezvakati nezvakati. Ini ndichazoita zvakati. Ini ndakateerera. Kana vazvigamuchira ubva vati vazvigamuchira. Kana ndaona kuti unenge uri kunzvenga nyaya yako, ndo yandopindira nodati perfect kwete izvo handitendereki. Ende uchiyeuka zvakare kuti une mhosva yedamage. Damage riripo pachwana. Baba vanotota kana watongotora mwana wemunhu ukarara naye patone mhosva, pakutodiwa damage. Ndipewo wega yako mafungira ako iwo. Sababa vari responsible. Vakatorana nemusikana wavo vakamuda, vakadiwa vakaenda kunorara naye. Iwo pausoro tinemakudzara kuti pane zvamakamboita zvacho zvakambokosta mari uyezve patakuona pamberi apa zvizvingadiwa kuda kuitwa. Zvandatokumbira kuti ungandiudze. Taura wakatarisa inini. Ndinda kupa mukana wekuti utaurewo pfungwa dzako. Pfungwa dzako iwo dziri kuti kudii. Panyaya yekuchengeta musikana wako nenhumbi yako, nechikafu chichadyiwa nemusikana wako, kusvikira pamwe apona. Kana wada DNA wozoita zvinhu zvakwauri. Mambo havakurudzire DNA. Mambo vanongoti titorana nemwana womunhu womupiwa nevabereki vake wobva aita mudzimai wako. Mudzimai wako wacho ndobva namuti zvibate ugare mumba uchiziva kuti une murume mumwe chete. Ndopandoperera ipapo. Kana tatongoita izvozvo, there is no need for DNA. Asi dzangu tsika kana madzichikora ndopaunozoenda makuenda kuchirungu kwenyu makuti ndoda DNA nekuti muri kuita dzenyu tsika. Kana taita dzedu dzechivanhu hatimbotaura zveDNA. Ini mashoko angu ndekuti sitizvida kuti kana anesu kana kungava kudya kungava dambudziko raringasangana naro zvida mari ndopachakwanisa kubatsira napo. Alright, ini ndakudai so. Iwewe wobvisa $500 yakanangana nemudzimai wako. Kunyoresa kwenhumbu kwake, kutenga kwepreparation netumwe twaangadi. Then vabereki wapa $500 yechikafu chavachachengeta nacho mudzimai wako ne$2,000 yedamage.
ndikupangwa asi mazvagiro manje ndo anonotiremera asi kana vachitipo period inini ndinotaura newe, inini ndinenda kutokupa ava vauya kuzopotera kuna mambo nekuti imimi mega mamusingapindurane zvakanaka. matsvagiro mambo anotiremei mafiga amuri kutaura anotiremere kuti pabvumo kuti zvinozokwanisika nekuti matsvagiro atinoita. Ndambotaura izwi rere rababa vatiri kupemberera pazuva ranhasi paFathers Day apa, ende ndotaura futi shoko rekuti mwana ari mudumbu maari kutokura. Mwana ari mudumbu haana zvakamuomera, haasi kumiswa kukura nekuti environment yakazodii kana kuti kunze kwakaoma. Mwana ari mudumbu ari kukura, zuva rekuzvarwa richatongosvika, wedha zvakaoma kana kuti hazvina, mwana iye anenge achida preparation, anoda chokupfeka. Amai vanoda kuita maskani, vanoda kuona chiremba, vanoda kudii, paari kuda chokoreti yeye waimbomuvimbisa anoda kuwana mari yekuitenga. Because tikaita kuti mwana uyu asurukirwe nhasi unoyu, tobva tati mwana uyu nhasi uno nhumbi yekutanga obva atanga kutobatwa BP. pese papo ndikupanzwa ishe Handisi ishe ndiri mambo. kutsvaga ndokwanotira kuti tinoona kusera asi pakataura kuti mwanangu nhasi kumbodo zvakati ndoendesa handizobva ndakaputsa chiranga chindawirira necho. Saka zvichifaka murume ubuda hura, murume haabude hura nhando, murume anotobuda hura afa nekushanda. Ziro yacho izvi ndo zvandakudza, izvi ndo zvandiri kuti ndo minimum yandaita kuti maybe iwo unofanira kutodarika ipapo. Funga wakatongoti pamadhesi kuti musi wakati ndoita zvakati, musi wakati ndoita zvakati, musi wakati ndoita zvakati, so ndoita topedza. Ndo vanokumbira mambo kumashairo acho anotinetsei perfect. Tasemuna akangwa akanditi upiwa guideline yakanaka namambo. Mambo nhasi uno ndakandokwanisa kuapa 300. After 2 weeks ndovapa imwe 200. After 2 weeks ndovapa imwe 200. After 2 weeks ndovapa imwe 200. Ndikumbotanga ndakabva zvechikafu nepreparation. Mambo damage ndichazodai ndodai. Ndipewo 2 months ndogadzisa damage rangu. Ndipewo 1 month ndogadzisa damage rangu. Kwete kuti unoramba uchiti mashaviro. Handiti itasemunhu unomi taura madates. Ndikati zvakati nhasi pakati ndoti zvakati ndo vanikuchema kuti warerutsirwa anzeretsana mambo akurerutsira kuti mashaviro acho ari kuti akaoma ndo ari kunzi ichitaura magonero aunoita maringe nemashaviro ani waramodaro mambo achazokutema ndonoza mashaviro ako nemagonero ako nekapasiti yako ndochiudza namambo kuti zvakati ndokunodai zvakati ndokunodai ndondionaza mashaviro ako. Is that not doing right? pane kutanga iwo ndokwanisa kugoga after 2 weeks ndovapo $100 kusvika tagumira kumagumo pa2 weeks ndotsvaga $100 ndovapo. Aiwa, tingatenderere tikopedza. Inini mari yangu yandakupai kusvika pa$3,000. Mari iyo ndokupa 1 month kutundira. Ndokupa 1 month. Kana 1 month ikanga yakwana usina kundipa, ndienda kuita chiketo ndokuteera ndotsvaga chokubata. Ndo pandatoperera ipapo. Because uramba uchinitenderedza kauzoda ndipedze nyaya. Ndandokupa 1 month. Enda unotaura nehanzvadzi yako akudzi. Zvinotaura mutemo nezvandakuudza kuti uite. Toona ndakurerutsira, dai ndakutibhadhara $5,000 damage ka. Wanditi mambo mandiomesera. But ndati $2,000 damage. Nechikafu $500. Chikafu chatutaura chikaiti for a period of 6 months. And it's less than $100 a month. Yandikuti musikana wako awane chekudya. Ende tiri kunyoresa nhumbi ronyoreswa with immediate effect. Scan inoda kutoitwa izvozvi. Tiri kumashure kwenguva. Preparation inotodiwa izvozvi. Munhu wobva pachikonzero chekuti handina. Maternity yadototengwa nopfekwa izvozvi. Ndokupa 1 month. Nanhasi 1 month yangu inokwana rini? 14 July. Ndoda zvinhu zvangu zvinge zvakwana. Wakasununguka kuenda unoona tezvara wozadzikisa
kana kusununguka kuya pano padare kana uchitya kuenda kwati zvako. Ipapo ndokukurerutsira kuti unenge uchienda unoona mudzimai wako wobva wasiya zvinhu zvako. Kana warega kuzviita kana tezvara wako wadzoka pano ini ndenda kukuvhima. Kana ndakukuvhima chandenda kubatawo nacho ndokutorera. Kana iri mota ndokutorera. Ndakutsvaga nzira dzekukumanikidza kuti undipe mutongo wapiwa nedare. Ndapedza. Waita zvako. So 14 July wondipa zvandarewa. Zvichimo mama. 3000 kana munhu akanga atongerwa 5 years mujera hapana paanobvoti magistrate mandiwanzira ndidzorerewo. Magistrate vanobva vatopedza basa obva vati ndapedza. Mureva kana tasvika musi wa 14 July asina kundipa zvaanenge andipa munondizivisa ndotora matanho anotevera. Ndapedza maita basa. Maita basa.